Taurisai. Ndakwirira murume wangu dare nemhosva yekuti takatadza kunzwisisana. Ini musanti. Tatadza kunzwisisana pakauya shamwari yake panext door. Amai, makakwira muchiti Ndakakwira ndichiti murume wangu akatora umwe mukadzi. Umuda yemurume amai. Eh. Kasi mabudirwa pachena. Eh, ndikuda ndibudire pachena kuti kuroora kwake mukadzi. Asi kubuda here? Eh, chete. Asi kubuda yemurume. Pamusoro wedare. Pamusoro wedare. Eh, ndida kutaurawo mukadzi anjani. Eh? Tanga wapindura mubvunzo. Mukadzi anjani. Right, ndozvakamaita ozitaura nyaya yako manje. Chitaura nyaya yako manje. Eh, pamusaka pekuda eh, madzimai angu apa waita gumbukanzi. Inini pamba handiwanzogara pamba, ndinowanzogara ndiri kubasa. Saka ndichigara ndiri kubasa kwekwe mukadzi wangu anenge achipinza mashamwari ake mumba mangu inini zvikomba zvavo, iwo achipinzawo mubedroom mangu inini zvikomba zvavo. Saka zvese izvi zvinozvioneka. Alright. Unomwe wachitaura paukanzwa nyaya yataurwa kuti mumba mako, unomwe wakabata here arimo mumba mubedroom? Eh, witness ndine vana ndiwo wakataura zviri. Vana. Eh, kana vana vakutaura kakuti baba ndozviri kuitika pano, iwewe unotsvaka zuva rokuya kuti atise nyaya pavana. Auiwa chamwana. Iwewe watsvaka zuva rokuenda kabisira asingazivi achimuti uri kubasa, okumbira zvako off, oza kuti nhasi handisikuenda kubasa, ndakumbira off, then wowandira munhu wako omubata ari mumba. Ndo zvakaitika. Ah, Wakazomubata. Ah, kubata kubata kwandakazoita ndezvekudai so tanetsana kuda tatadza kuwirirana. Ndakazotora raini rake ndabva ndaisa mufoni mangu. Wakaona message. Ndakatora raini rake. Sorry. Amai Ana mai ndinoda kunyengwa uri kupi please. Ai ndinoda kunyengwa. Pamusoro mangu. Pamusoro. Mabvunzwa nani? Tikuverenga mavete. Tanza. Ndotaura. Mamuda kupindura. Aiwa ndatozoona kuti. Ndazoona. Mamuda kupindura. Ai ipapo mkundu. Handazoona mama. Ndati Ndatozoona. mamuda kupindura here? Mamuda kupindura? Pindura itinzi. Ndaida kumbotaura kuti mamessage. Achimomira kana. Ablaza akakubara. Ndiwo waitoyanyora. Ndinoika mambo wapedza. Kana varivo vayanyora namba Adhara. Rambai mukadzi wenyu chete. Uyu mukadzi uyu ane boyfriend zveshuwa. But uyu haana kumaster chigame chacho. Language akashandisa iri different inoshandisa amai ane boyfriend. Saka boyfriend akazoziva kuti munhu anotaura naye ka haisiro language yake. Ani matauriro akuita nhasi haasiro matauriro atinoita time. Saka isasa yakazvirasa but yakabata kuti amai akuita magame. Kunyepe. Aya mameseji andiwo aisenda. Ah, Kuita kuti ndi Ndichitaura nechikomba chavo. Eh, eh. But zvezvo wakataura amai ava chikomba vairara nacho. It's true. But language blazi akatozoya kuzototi da akati Akatogadzirisa zvinhu. Dhara. Ya amai, nyaya iripo ndeyekuti mama mune chikomba zvisho. Murume nyaya kuti hachakuda imi nyaya yekuti mama mune chikomba. Ende zviri pachena, wochikomba chacho hachisi kuramba. Kuratidza kuti maifambidzana. But language musi uyo chikomba chingadai chakauya. Pachakazoona kuti fofofofo iri kunzi nhasi kuuya here hamudaro. Munozofona moti chiuya hachisipo because akabva ati haasiro maitire enyu chifona tipedzese chi kutaura. Saka akabva aziva kuti munhu wandiri kutaura naye haasipo. But ava vano zvetu zvazvichiitika eh, kunyepe. Saka wakazobata chikomba chako but hauzivi ndiani. Ya, handizivi ndiani. Une vana vangani mukadzi? Ndine 3. Une 3? Ko tingomunzwirawo katsitsi. Tingomunzwirawo tsitsi. Ndaneta, ndinotiziva Bulawayo handikuzive ini, ndavakuziva through iye. Kui? Bulawayo ndandingakuzive, ndakuziva through iye ndichimuteera. Padiki padiki anenge anitiza, kana takawana mari onitiza. Chibudza kashereni. Ukutya kushandisa mari yako. Ah, mupe wewe udzora kauma. Anokudzorera mari anayo. Anozoona kubhazi. Kugama ipapo muudza zvakurambira. Ndakurambira zvikufamba. Kaida maenda munopa baba venyu. Ndarambiwa zvakati. Ndarambiwa zvakati taurai zvinonzwika. Aiwa kakuti hanzi. Jai zvandoita zvinhu ndozvandarambira. Sekuru. Hazvinowanikwa. Musha ukapusa umwe munyowani unotanga. Eh. Andizvo. Amai ava free, didi ma free, mawana mawana mukadzi. Na mukadzi haanikutombokona vanofambidzanawo naye. Oh. All right. Saka right dara pera. Ah, Ndamusaina. Nhasi vandinakidza. Ndamusaina. Mama vaseka iva. Eh? Kasi ndiudzei. Vana manje. Chii? Vana Chengeta vana. Muchaita sei? aiwa vana munoenda vakatondiramba kudare. Havandochengeta vangu. Vana vakakuramba. Ipapo waya nawo padare kaba ndikukumbirawo mama ndikukumbirawo mudhiri murume wangu takaberekerana wana 3 yadii Eh. tine 15 years tiri tese ndikukumbirawo asaspoile vana Yeah. izvezvi havasi kana kutombonditaudza pamba Aiwa. kubva kadiki diki kakadai so makazi kundimhoresa Asi hapana kana mwana akunditaudza kunetsana kwangu nebobo wacho kwawana kupindura vanhu Aiwa. havachatombotida ndopane musikana wangu akagara pasera. ndiye ndiye first born Vaidzoka muita vana vacho. Vaiona kababa vavo. Ini wakaiona kupi Aiwa. kwenyindo Ndiko vaiona sorry mama. To shamwari, sorry zvako. Ndakungokuti murai. Tiregererewo mama. Nditi shamwari. Vana ndataura nyaya vanoti vana siyai vana vaende kunda nditi. Batanizai vana namai naivo. Vanzwa kuti makabereka mese. Kunzana. Ende vana vako yandariki. Kunzana. Saka izvozvo uzvikwa zvazvo zvingani zviviri. Handiti batanizai vana vana vasapinde nyaya dzenyaya zvinei. Ngavataure naamai vavo amai ngavave pedyo nevana vavo. Handiti atenda wanzwisa shoko rako. Iwewe vana horidhi vana vari kuna baba Eh. vanodzidza kwauri Yeah. horidhi ngavaende kuna mai vana ava ndevenyu mese une musikana aripo anofana kuenda kuna mai vake because pachazobuda nyaya here plus mwana anoda kuguidance yamai ukuona shamba zvaimbiza takarega kubataika unoramba vana chiroorwa iva chiendai kumba kana wakuzomuda.